Swati's venue. Mari dzevanhu gaming muchinyepera vanhu kuti muri kuvaka areka. Munozvifambisa sei? Muri kuzvifambisa sei? Makadya mari dzevanhu muchiti nyika iri kuguma musi wa25 December. Taona nyika ina kuguma ende takanzwa neguwa kuti makatenga benz. Ichokwadi here? Toda tumbotudza mumboudza mhuri yeZimbabwe, mumboudza vanhu kuti ichokwadi here kuti zvakaitika here kana kuti muri kungotsvaka kuti muwane mbiri. Because vanhu vazhinji vari kutsvaka mbiri kapa social media pa, vari kutsvaka kuzikamwa. Saka toda mumbotiudza kuti imimi muri kuzvifambisa sei ende ichokwadi here kana kuti. Listen closely. The truth is raw and it burns through the lies. Feel it in your soul.